Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naMufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi inoti iyo ndiani mambo uyu akaprofitwa naDaniel anomhura Mwari? Ndiani mambo uyu akaprofitwa naDaniel anomhura Mwari? Mufundisi Betera, titungamirirei muhurukuro iyi. Toda kutenda vateereri. Toda kuti tibva takasika kupinda muchidzidzo chedu. Vakabata zvimwe zvidzidzo zvekumashure tiri kudzidza mubhuku raDaniel. Iko zvino tiri pana Daniel chapter 7. Saka ndopanotaurwa nyaya yamambo watiri kupa musoro wenyaya wekuti mambo iye ndiani akaprofitwa naDaniel anonzi anomura Mwari. Zvishuwo vateereri vari kuramba vachingobvunza kuti mambo iye anombora ani, zvoita munongotenderera muchingotenderera musinganyatsodudze chaiko chaiko kuti Saka tati nhasi tiuye Alright. tiite kuti tibva tadudza kuti mambo uyu ndiani, because vese pavari kungobvunza vari kungoti ha, chingotaurai ka mambo wacho, chingomutaurai. Saka toda kuti Bhaibheri ritibatsire vateereri. Saka pastor vachabva vatanga nekutiverengera kuna Matthew 24 vhesi ya 15. Mateo 24 vhesi ndeya 15. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarebwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherekedze. Matangiro akaita zvidzidzo zvedu ateereri, Jesu anga ataura zvinongedzo kana kuti masainzi akawanda anoisa pachena kuti kudzoka kwake kunenge kwaapedyo zvakadii. Saka pana Matthew 24 verse 15 ndopaakazotaura kuti kana muchida henyu information yakazara, madii kunoverenga bhuku raDaniel. Saka Inokuudzai kuti zvaapedyo zvakadii. Zvaapedyo zvakadii. Saka takatanga kudzidza bhuku raDaniel tichifamba naro. Saka tiri kuda kuramba tichitsvaga zvakanzi naJesu mutsvage muone mukati mebhuku iri. Saka pataa tiri kuna Daniel 7 mufundisi, pachapter 7 panotaurwa nyaya yemadzimambo akawanda. Panotaurwa nyaya yeumambo hunokwana kuita 4. Muzvidzidzo zvatakaita. Amene kuti mungade kuudza here vateereri umambo uhu kuti kana tiri kukaunda kana tichidzidza Bhaibheri, tichienda pakunodzoka kwaKristu, tinotangira paumambo hupi madzidziro ataita? Muchiprofita chakapuwa muchapter 2 kuna Nebhukadhineza nemuchapter 7 kuna iye Daniel wacho. Munoburitsa pachena kuti tangirai kuverenga umambo hunoteverana paumambo hweBhabhiloni. Right, hweBhabhiloni. Kunzi uku kuchauya ushe hunokwana huna. 4. Saka takaona mukukurukura kwatakaita kuti Bhabhiloni yakateerwa neumambo hweMedo-Persia. Ndizvozvo. Medo-Persia ikateerwa neumambo hweGreece. HweGreece hukateerwa neumambo hweRome, ndo hwechi4. Ipagan Rome iyi yana Caesar. Yana Caesar. Saka kubva ipapo pakazotaurwa kunzi pakaparara Rome, yakabva yaparara ikaita madzimambo 10. Handitika? Saka ndoda kuti muverenge kuna Daniel 7 kubva vhesi 20 kusvika pa22. Verengerai vateereri vanzwe ipapo. Daniel 7 kubva pavhesi ya20 kuenda pa22. Vuye pamusoro penyanga dzine gumi dzakanga dziri pamusoro wayo, norumwe runyanga rwakazobuda, dzimwe nyanga nhatu dzikaparadzwa pamberi parwo. Irwo runyanga rwakanga rwuna meso nomuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru, rwakanga rwakapfuura dzimwe shamwari dzarwo pavukuru. Ndakatarira ndikavona runyanga urwu ruchirwa navatsvene nokuvakunda, kusvikira wakakwegura pamazuva ake achisvika. Vatsvene voukumusorosoro vakaruramisirwa, nguva ikasvika yokuti vatsvene vapuwe ushe. Right, saka umambo hweRome hwaimirirwa nemhuka yechi4. Hanzi paive nenyanga dzine 10. Ndobva pazobuda imwe nyanga yakaparadza dzimwe nyanga nhatu. Tikadzidza kuti nyanga idzi madzimambo. Mungaudze here vateereri, because nhasi ndoda kuti vateereri vazive kuti mambo watiri kutaura ndiani? Ndiri kuitira vanogona kuva vakajambwa nezvidzidzo zvakapfuura, kuti panyanga 10 dziya pakaparadzwa 3, 7 dzakasara idzi ndedzipi? Madzimambo apaya? Madzimambo akasara 10. Pakaparara Roman Empire. 3 pa, ehe. Pa3 vakaparadzwa, asi vamwe 7 vakasara ndo vanoumba Europe yatiinayo nhasi, vateereri. Kunoti Germany, Germany, France, France, England, England, Spain, Spain, Portugal, Portugal, Italy, Italy neSwitzerland. NeSwitzerland. Ehe, dziri Saka seven. Ndo zviri kumodern Europe yezvinezvi. Saka isusu manje patakadzidza kumashure, painzi madzimambo 7 aya paari kutonga, pane mumwe anowanikwa pakati pavo akazosimukawo. Akazouya shure uye wokuparadza madzimambo 3. Ehe, akazosimuka obva aita wechi8. Ndiye ari kunzi akaparadza 3 avo. Saka pamaverenga imimi, panzi aparadza 3 avo, anzi mambo uyu ane maziso nemuromo. Takazvidzidza izvi. Zvinorevei, pastor? Pane uchenjeri hwakapinza uri pamunhu, uri uri pamunhu. Paumambo uhu. Poita zvakare kutaura aine waakamiririra, kunoita sokunonzi ndo kunobva meseji dzake. Saka anoshanda semunyai werimwe simba. Handitika? Saka tiri kuona kuti mambo uyu anowanikwa pakati penyika dzamataura idzi, ari ikokoko kuEurope. Asiri paseven, asiri mumwe weseven iyi. Aa, haasi we7, asi ari ikoko kune 7 ava kuEurope. Ndobva taona kuti pane uchenjeri huri pana mambo uyu, achitaura aine waakamiririra. Ehe, saka toda kuti tinzwe zvimwe, because nhasi, vateereri, toda kuti muende maakuziva kuti mambo akaprofitwa naDhaniel uyu anomhura Mwari ndiani. Ehe, verengai Daniel 7 vhesi 24 na25. Daniel 7 pavhesi ya24 nevhesi 25. Vhesi 24: Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhwu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana navamwe vokutanga, uchakunda madzimambo matatu, uchataura mashoko okumhura okumusorosoro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Saka Bhaibheri, vateereri, riri kuti mambo wechi8 uyu, wechisere, anowanikwa iko kune 7 ava kuEurope. Hanzi asiye akasiyana nevamwe 7 ava. Kukuti uku, pastor? Kureva kuti matongero ake, ndimambo, yes, ava madzimambo, asi mumararamiro ake akatosiyana. Sekudzidza kwatava tichiita kumashure, tainzwa kuti mambo uyu mukutonga kwake anosanganisa nekunamata. Right, ndobva panzi futi chimwe chinongedzo chinoita kuti timuzive, hanzi anomhura Mwari. Ndosaka tinoda kumutsvaga because kuri kwekuti anotonga zvakasiyana nevamwe, hazvinei nesu. Ari different, but muno mustudio tiri kuita nyaya yekudzoka kwaKristu ine chekuita nekunamata. Saka ndopatidena ipapapo kuti ha, anomhura Mwari. Kumhura Mwari takakudzidza, Pastor. Anenge chii Bhaibheri kana achiti kumhura Mwari? Chakapfuura, vateerere, kuti kumhura Mwari kudzikisira Mwari, kumuderedza kubva paumwari hwake. Nemamwe manzwi, kumuratidza akashoreka kuvanhu. Kuita kunoshora Mwari. Kuita kunoshora Mwari, ehe, takazvidzidza. Zvikanzi chimwe futi chaakaita uyu, akaparadza maKristu. Machinzwa chimwe chacho? Zvikanzi akafunga futi kuchinja mitemo yaMwari. Handi muri kuona munhu iko? Saka tinoda kumutsvaga kuti ndiani. Nhasi zvinofanira kuenda zvaapachena, but pane zvimwe zvinotibatsira, mufundisi, nemi vateereri, kuti tinzwise kuti mambo uyu ndiani. Muzvidzidzo zvakapfuura takazoverenga futi kuna vaTesaronika. Pastor, ndoda kuti muvhurire vateereri Thessalonians wechipiri chapter 2. 2 vaTesalonika 2. Yes, vhesi ya3 na4. Vhesi 3 na4: "Ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai nomutoo upi noupi, nokuti harisviki kana kutsauka kusati kwatanga kuuya, nomunhu wezvivi, mwanakomana wokurashika, asati amboonekwa, iye unorwa achizvikudza pamusoro pezvose zvinonzi Mwari kana zvinonamatwa, nokudaro kuti unogara mutemberi yaMwari achizviita Mwari." Ndisemu mambo yava. Ya. Manzwa panzi harisvike. Kunzi zuva rekuuya kwaJesu. Kureva kuti Jesu haauye mambo uyo asati aonekwa. Muri kupanzwa kavateereri? Because munogona kuchaya kuti varume ava mustudio vari kuramba vachingoti mambo, mambo, zvambonyanyoita sei? Ngavatudze zvekufirwa naJesu pamuchinjiko. Ndopatiri kutoti iye Jesu akatifira pamuchinjiko uyu, paachadzoka pechipiri, Bhaibheri riri kuti asati adzoka tinofanira kuziva zvinhu zvichatangira kudzoka kwaKristu. Saka zuva iri harisi kuzouya mambo uyo asati aonekwa. Jesu haauye mambo uyo Ehe. asati aonekwa. Hanzi anogara mutemberi kudii, Pastor? Takadzidza, vateereri, kana mucharangarira muchidzidzo chimwe chakapfuura, mhando dzetemberi. Asi takazoona kuti mhando yetemberi iri kutaurwa panapa iyi maKristu neuwandu hwawo kwavari vese. Vanonzi itemberi yaMwari. Vanonzi itemberi yaMwari. Right, saka kana achinzi anogara mutemberi, Bhaibheri riri kuti ndimambo anoverengwa pakati pevanonamata. MuKristu anoita zvechikristu. Munhu anoita zvechikristu. Anoita zvechikristu. But pabva panzi achiita zvechikristu anoshora Mwari nekurwisana naMwari. That's right. Muri kuona papo sei nyaya itiri kuda kuironda ka? Kuti mukristu asi orwisana naMwari wacho. Namwari wacho Saka waanonamata. Ukristu hwacho unobva washaya kuti uri papi mani. Saka imimi vateereri, ndiani mambo akaprofitwa naDhaniel anomhura Mwari? Taona kuti mambo uyu anowanikwa pamwe chete nemadzimambo 7 ari kuEurope, ari kutonga pamwe chete navo, kureva kuti mambo uyu ari kuEurope. Ndobva taona kuti akaparadza mamwe madzimambo matatu, takazvidzidza kumashure. Ndobva taona kuti ane maziso nemuromo, kureva kuti pane uchenjeri, kana achitaura ane waakamiririra. Ndobva taona zvakare kuti akaparadza maKristu, kupersecuta. Ndobva taona zvakare kuti mambo anomhura Mwari uyu anzi anotomhura Mwari, kuderedza Mwari, kushora Mwari, kudzikisa Mwari kubva pachinzvimbo chake. Ndobva taona futi kuti akafunga kuchinja mitemo yaMwari. Takazvidzidza tikaona kuti kufunga havo kudaro, asi mitemo yaMwari haidii? Haishanduke, haichinjike. Ndobva taona futi kuti anogara mutemberi, kureva kuti anowanikwa pakati pemaKristu, but achiwanikwa pakati pemaKristu kudaro anenge achirwisana nezvinodiwa naMwari. Pane pasarira here, Pastor? Pane zvinonongedzera. Ndo zviratidzo zvacho izvi, ndo minongedzo yacho. But mukuona patiri kutaura kudai, pane vari kutoteerera vari kungoti ibvai mangomutaura. Kaka iro ndopandada kutotaura kuti vateereri vakamirira kunzwa kuti ndiani. Izvi zvamuri kudzokorora izvi, mufundisika, ndo zvatataura mavhiki ese apfuura. But mubvunzo uri kuramba uchikuti, but anombori ani? Aiwa, tikanzwa kambo, vateereri, tiri kubva taskodudza chikonzero apa tambodzoka kudai. Kune vatanga kunzwa chidzidzo ichi nhasi. Saka tiri kuitira kuti mufambirane nesu kuti kune nyaya yakaprofitwa naDhaniel. Kuna Daniel 7 kunotaurwa zvemumwe mambo ane minongedzo iyi yatataura manje manje ndiina mufundisi. Saka uyu mambo uyu tiri kumudzidzirei? Hanzi zuva rekuuya kwaKristu harisvike mambo iyeye asati aonekwa. Saka vatanga kutijoina nhasi pachirongwa, taakufamba tese, ngatimbonzwa kambo tiuye tisikuona ndiani mambo uyu anomhura Mwari akaprofitwa naDaniel. Vateereri, rambai muri pachirongwa. Ndafamba kure nekumusha tenzi zvino ndodzoka ndakaita zvakashata zvino ndodzoka kumushata manudzai maoko enyu tenzi ndouya nditore ndiite muranda wenyu nokuti ndokotadza ndodzoka kumusha wenyu kumusha zvese zvashata mwana wenyu narinizve zvekusafamba ndouya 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 tenzi zvekusafamba ndite wenyu narini narini ndogara kumusha ndarasa makore mazhinji tenzi zvino ndodzoka ndondiyuga nemasodzi zvino ndodzoka kumushata madudzai maoko enyu tenzi ndouya nditore ndite muranda wenyu nokuti ndokotadza ndodzoka kumusha wenyu kumusha zvese zvashata mwana wenyu narinizve zvekusafamba ndouya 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 tenzi zvekusafamba nditore ndite wenyu narini narini ndogara kumusha ndashaya ropa rorenyenye tenzi zvino ndodzoka mundishambidze ndichene rurenyenye ndicheneta madudzai maoko enyu tenzi ndouya nditore ndite muranda wenyu nokuti ndokotadza kumusha wenyu kumusha zvese zvashata mwana wenyu narinizve zvekusafamba ndouya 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 tenzi zvekusafamba nditore ndite wenyu narini narini ndogara kumusha. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi muhurukuro yedu. Ndiani mambo uyu akaprofitwa naDaniel anomhura Mwari? Ndo pari kutenderera nyaya yedu. Mfundisi, handei pamberi. Verengai vaTesaroniko yechipiri chapter 2 vhesi ya 3. 2 vaTesaronika 2 vhesi ndeya 3. Ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai nomutoo upi noupi, nokuti harisviki kana kutsauka kusati kwatanga kuuya, nomunhu wezvivi, mwanakomana wokurashika, asati amboonekwa. Mambo uyu ndiye ari kunzi futi munhu wezvivi mufundisi, Right. And abva anzi mwanakomana wokurashika. Saka vateereri vari kutinetsa zveshuwa because mibvunzo yese yatiri kusanganaka imarume ingonyatsotiudzai kuti ndiani mambo uyu. Saka pana pari kunzi mwanakomana wokurashika. Saka mukadzidza Bhaibheri nemuateereri muchaona kuti nechirungu inenge ichinzi son of perdition, mwanakomana wokurashika. Vara iroro pane parinoshandiswa futi muBhaibheri. Rekuti wekurashika, zvekuti rinogona kutibatsira kuti tione kuti wekurashika uyu ndiani, zvibva zvanyatsojeka nhasi. Rakamboshandiswa naJesu varaira. Verengerai vateereri pana John 17 vhesi ya 12. John 17 vhesi ya 12. Vhesi ndeya 12. Ehe, iri kuti kudii? Ndichiri navo ini ndaivachengeta muzita renyu ramakandipa, ndakavarinda, hapano mumwe wavo wakarashika, asi mwanakomana wokurashwa, kuti rugwaro ruitike. Right. NdiJesu ari kunamatwa. Paari kunamata apa, ari kunamata atarisana nekuenda kunofa. Saka ari kutaura nababa achiti, baba ka, pavadzidzi vamakandipa vaya 12 vandaita navo basa, vese ndakavachengeta. One chete, mwanakomana wokurashika ndiye asipo apa. But Jesu kapa aireva Judhasi ka? E, ndiJudhasi, matogona, ndizvozvo. Ndiye mambo wacho here? Aiwa, mirai kani, muri kumhanya mufundisi, muri kumhanya, munondikanganisira vateereri. Ndangoti bedzi pana Judhasi ka panoshandiswa futi kuti wekurashika. Saka ndinoda kuti vaone kuti munhu watiri kutaura kauyu, kana Judhasi aitonzi wekurashika futi ka, haazi wekurashika asina kumboita zvechechi chechi. Muri kutoona kuti Judhasi aitova patimu raifa pavadzidzi 12. Pavadzidzi 12. Ndoda kuramba ndichidzoka pfungwa yekuti uyu mambo ari kutaurwa kwayo, zveshuwa atori pakati pemakristu. Ehe, sezvaive Judhasi atori pakati pevadzidzi. Asi anonzi wekurashika. E, asi achinzi wekurashika. Saka pfungwa yandaa ndiri kutaura, mufundisi, Judhasi handiye mambo uyu. But Bhaibheri akanga asipo pa12 ainzi anetsa naJesu ndiJudhasi. Muri right, but muri kuzviona here kuti Jesu achitoziva kuti Judhasi ndiye anetsa apa, haana kumutaura nezita? Alright, pamunamato uyu haana kuti vamwe vese varipo kusara kwaJudhasi. Aa, akati vamwe vese varipo kusara kwemwanakomana wokurashika. Ndoza hapasati pakujekerai. Hapasati pakujekerai. But ndoda kuti muzvione kuti Jesu aizviziva ndiJudhasi, asi haana kumutaura nezita. Kureva kuti ane chikonzero chaakanyenyeredzera zita iri. Ehe, ane chikonzero, asi aimuziva. Chinoratidza kuti aimuziva ka, mirai timboverenga mavhesi muone. Vateereri, nyatsobatai zvakanaka kwatiri kuenda nenyaya. Verengerai vateereri kuna Mark 9. Mark 9. Vhesi ya31 mosvika pa32. Mark chapter 9 verse 31 na32. Nokuti wakadzidzisa vadzidzi vake akati kwavari, "Mwanakomana womunhu uchaiswa mumaoko avanhu, vachamuuraya. Kana avurawa, uchamukazve mazuva 3 apfuura." Asi havana kunzwisisa shoko iro, vakatya kumubvunza. NdiJesu ari kutaura nevadzidzi kuchiri kumashure uko. Ari kuti mwanakomana womunhu achaiswa mumaoko evanhu, kutengeswa kwaJesu. Akamutengesa ndiani? Akamutengesa ndiJudhasi. Zvakakujekerai kavateereri kuti Jesu akatengeswa naJudhasi? But muri kuona here paari kutaura nevadzidzi, haasi kutaura kuti mwanakomana womunhu achaiswa mumaoko evanhu naJudhasi, kunyange ari kuzviziva? Kunyange ari kuziva kuti ndiJudhasi. Verengai futi munzwe kuna John 6 vhesi 70 kusvika pa71. Johani 6 pavhesi ya70 na71. Jesu akapindura akati, "Handina kukusanangurai imi vane 12 here? Asi mumwe wenyu ndowadhiabhorosi." Wakareva Judhasi, mwanakomana waSimoni Iskarioti, nokuti ndiye waizomupandukira, waiva mumwe wavane 12. Ari kutaura futi nevadzidzi. Ari kuti ndakakutsanangurai, but one pakati penyu ndewasatani. Ehe, but Bhaibheri manzwa here kuti rabva ratoti aireva Judhasi? Exactly. Saka mubvunzo wangu wandoda kumbobvunza, because vateereri ndo handibvunzo kuti mambo uyu anomhura ndiani, but imimi ndoda kumbotanga ndichikubvunzai kuti chidzidzo icho munyatsochibata. Iye Jesu zvaari kuziva kuti ndiJudhasi, ari kurambirai achingoti mumwe wenyu, asingati Judhasi achandipandukira? Sei ari kudaro? Hani mapaona kapo? Rambai muine mubvunzo iwoyo, vateereri. Handei pana John 13, pastor, vhesi 10 na11. Vakuda kuita chirayiro chaTenzi paya. Inzwai zvinotaura Jesu. John 13. Vhesi 10 na11. Jesu akati kwavari, "Wakashambidzwa muviri wose unofanira koga kuti ashambidzwe tsoka dzake. Zvino wanaka kwazvo. Imi makanaka, asi hamuzi mose." Nokuti wakanga achiziva uyo waizomupandukira, saka akati, "Hamuna kunaka mose." Taurai apo, chii chaiitika, pastor? Saka panapa Jesu ari kuti iye pakubhabhatidzwa, munhu akangobhabhatidzwa, anobva amira muchimiro chakanaka kuna Mwari. Imi mese makabhabhatidzwa, manaka. Manaka. Asi kwete mese muri 12. Yes, ndo zvaaitotaura ipapo. Ndozvaaitotaura. Zvikanzi achirevera umwe aizomupandukira. Right, Pandiri kuramba ndichida kuti pajeke, pastor, ka imimi pakakujekerai, kuvateerera hakuite dambudziko. Ehe, because vanenge vachiteerera zvatiri kutaura munomu. Saka mukandivhiringidza ka, tinonetsana. Toda kubuda taakuziva mambo anomhura Mwari. Right, taurai, munhu waMwari. Jesu aive nevadzidzi 12. Judhasi atoripo. Ari wechi12. Ari wechi12. Asi Jesu ari kuramba achitenderera kuti pakati penyu apa manaka, but one asati aita. Achireva iye Judhasi. Achireva Judhasi. Kumashure kwamboti, "Ndichaiswa mumaoko evanhu," achireva hake Judhasi, haana mutaura. Kusvika azoti, "Pamuri 12 apa pane one achandipandukira," haana kumutaura. Ezvino izvi vaakuita chirayiro chaTenzi. Ari kuti pamuri ipapapo one wenyu haana kunaka, haana kumududza. Kuti here Jesu aisaziva musi uyu? Aiwa, kuziva tatonzwa kare kakuvhesi rataverenga kuti kuti aitoziva kuti Judhasi ndiye aizomupandukira. Ainyatsoziva here Jesu zviri vanhu? Right, Jesu aiziva zviri vanhu. Ehe, pane vhesi riri kuna John chapter 2. John chapter 2 rinoti kudii, pastor, John vhesi iro? chapter 2. Pane vhesi rinotsanangura richiburisa fungwa iyoyi pachena yamuri kuvhunza, munhu waMwari. Kana ndisingakanganisi, iJohn chapter 2 verse 25. Ndiyoyo. Inoti kudii? Inoti, regai tiverenge tichangira pa24 yacho. Asi Jesu haana kuzviisa mumaoko avo, nokuti wakanga achivaziva vose. Wakanga asingatsvake kuti munhu mumwe apupure zvomunhu, nokuti wakanga achiziva iye zviri mumunhu. Ya, inoita. Ndanga ndichitya kuti munondikanganisira chidzidzo muno mustudio, because handiwanzoda munhu anouya nemavhesi ake muno. Munofanira kungoita nangu. Toda kutenda vateereri. Vhesi yataurwa namufundisi, hanzi Jesu aiziva zviri mumunhu nezvinenge zvichifungwa nevanhu. Kureva kuti vadzidzi vake vese aiziva zvavanofunga, including naJudhasi. E, aitozviziva. But pandiri kuramba ndichibvunza vateereri kuti tigogona kuziva mambo uyu, ndepekuti saka sei kwaaisadudza? Ari kuramba achingotendera kuti manaka asi mumwe wenyu haana, manaka asi mumwe wenyu haana. Sei aisadudza? Mirai muone usiku ihwo. Verengerai vateereri vhesi 18 yaJohn 13. Pana John 13? Vhesi 18. Vhesi 18. Handirevei imi mose, ini ndinoziva avo vandakasanangura, asi kuti rugwaro ruitike runoti, "Unodya chingwa changu wakandisimudzira chitsitsinho chake." Muri kuona ari kuramba achitaura ka? Zvikanzi, "Handisi kureva mese, but aripo chi 1." Verengai vhesi 21 muone. YaJohn 13 iyoyo? Vhesi 21. Zvino Jesu wakati areva kudaro, akamanikidzwa mumweya, akapupura akati, "Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe wenyu uchandipandukira." Munoziva kuti pari kunzi akamanikidzwa mweya ka, ndanchifunga kuti ndofunga akazonyatsoti, "Ndozvitaura ini." Handimazviona manje, because vaive mumba ka, zvekuti paari kunzi akamanikidzwa ka, akanyatsoona kuti no, hatingaite chirayiro ichi chimiro chakadai. Saka ndanyitofunga kuti paakamanikidzwa Akubva akabva ati anoti dyo. Akubva anoti dyo kuti Judhasi ndauri kudai, haana futi kuzvitaura. Anongoti mumwe wenyu. Ari kungoramba achiti mumwe wenyu. Hativerengei futi pana John 13 ipapo, pastor. Verengai kubva vhesi 22 mosvika pa26. Right, John 13 verse 22 kuenda pa26. Vadzidzi vakatarirana vasingazive kuti arevani. Zvino mumwe wevadzidzi vake wakanga akasendamira pachipfuva chaJesu waidikanwa naJesu. Simoni Petro akamuninira akati kwaari, "Tiudzei kuti ndianiko waanoreva." Iye akavata pachifuva chaJesu akati kwaari, "Ishe, ndianiko?" Ipapo Jesu akapindura akati, "Ndiye wandichapa chimedu kana ndachiseva." Zvino wakati aseva chimedu, akachitora akapa Judhasi, mwanakomana waSimoni Iskarioti. Maona nyaya yacho, hanzi yakatozodisturba mumba umu. Vanhu vakatoona kuti aiwaka, zvatinoda kuita panapa zvakutokanganisika. Hanzi vanhu vaona kuti akomana, chinguri munhu ari kungotaura kuti Nyaya mumwe iri wenyu, kungotenderera. Iri kungoti mumwe wenyu, mumwe wenyu. Hanzi vakabva vamira, hanzi ndobva vakutanga kubvunzana, "Ndini here?" Kwai naJesu kumwe kurutivi kwai naJohn, kumwe kuina Judhasi. Ndobva zvatanga nekuna John, "Ndine here? Ndine here?" Hanzi zvekuti Peter akatozopa sign kuna John kuti, "Shamwari, tibvunzire kuti vari kurevani," because Because nyaya yacho yabvira kare kaichingoti ndiani ndiani. Ndiri kuziva pane achandipandukira. Ndiri kuziva, ndiri kuziva ndiani. Hanzi John ndobva azobvunza zvikati, nhai Rabhi, ndiani kwamunoreva? Uye akati, wandichapa chingwa kana Zvikanzi ndaseva. Kuna John zvikanzi, wandichapa chingwa kana ndaseva. Mukuona kuti pari kundiitira Haana pari? futi kutaura kuti Haana Judas. futi kutaura, ari kuramba achingopa mumwe munongedzo futi. Zvikanzi, wandichaseyera chingwa ka, iye ndiye wacho. Still haana kutaura. Iverengei kuna Matthew munzwe nyaya iyoyo. Matthew 26, verengai vhesi 21 kusvika pa23, mobva mazoverenga vhesi ya25. Mateo 26 verse 21 kusvika kusvika pa23, pa23, mozoenda pa25. Vakati vachidya, akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe wenyu uchandipandukira. Zvino vakava neshungu kwazvo, vakatanga mumwe nomumwe kutaura kwaari achiti, Ishe, ndini here? Akapindura akati, waisa ruoko neni mundiro ndiye uchandipandukira. Zvino Judhasi, uyo wakamupandukira, akapindura akati, Rabhi, ndini here? Akati kwaari, ndizvo zvawataura. Saka paapachitendera vanhu vachibvunzana kuti ndini here, ndini here, aifanira kusvikopedzisira anga akudhuze dhuze naJesu ndiJudhasi. NdiJudhasi. Saka maziso paaifamba uyo achiti ndini here, ndini here, saka maziso ese akapedzisira apana Judhasi manje. Asi haana kubvunza. Ndobva aona kuti aikazvi ndini ndasara ndisati ndabvunza panapa. Ndopakachiti, ndini here, Rabhi? Pfungwa iri panapa, Pastor, maonero kuti ndo maitiro ebhaibheri Ekusananga kunoti bvo. Jesu chaiye maonero ndo maitikiro ake nemwanakomana uyu wekurashika uyu. Saka mwanakomana wekurashika watiri kudzidza uya ndo atori maitiro ebhaibheri. Pai pavaibvunza kuti, nhaishe, ndiani kwamunoreva? Jesu airamba achitoti, wandichasevera chingwa ndiani? Ndiye. Ndiye. Saka inzwai vateereri, ndimuri kuita mubvunzo wekuti ndianiko mambo uyu akaprofitwa naDhaniel anomhura Mwari. Inzwai vateereri, ndiye anowanikwa pane madzimambo 7, ndiye ari kuEurope, ndiye akaparadza mamwe madzimambo matatu, ndiye akasvinukisa, ane muromo unomhura Mwari achideredzera Mwari, ndiyeye akaparadza maKristu, ndiyeye akafunga kuchinja mitemo yaMwari, ndiyeye anowanikwa pamaKristu. Ndapindura here? Makutaura matauriro aIshe Jesu, kurapa muchitenderera musinganyatsokuti pasi kuti Asi ndine ndakanganisa here apa, Pastor? Aiwa, muri kuteedzera hangu maitiro ebhaibheri. Very good. Ndopfungwa yandiri kuona sekuti muri kuti mimi ticharamba tichingoteedzera zvinoitwa nemubhaibheri. Exactly. Udzai vateereri pajeke ipapapo. Alright. Saka vateereri, pfungwa iri kubuda pachena ndeyekudaiwo, Jesu kunyange aiziva zvisina kana doubt kuti aizomutengesa ndiani, pese paanotaura anga asingadudze nezita kuti ndinhingi, asi aitaura zvaiburitsa pachena kuti vese vakateerera vanoda havo kuziva kuti ndiani, vachishandisa zvataurwa vaibva vangoona kuti ndiJudhasi. Magona, mufundisi. Sakawo pana mambo uyu, pfungwa yandiri kuona iri kuburitswa namufundisi ndeyekuti Mwari vanotendera minongedzo yakawanda kuti iburitswe mubhaibheri ichinongedzera kuna mambo uyu, nezvinobatsira vanoda kumuziva kuti vaone kuti ha, hausi umambo hwebhabhironi, hausi hweMiddle Persia, hausi hweGreece, hausi umambo hwaana Caesar hweRoma, asi umambo huripo. Saka zvese zvinonyatsoiswa, zvinonyatsoiswa zvekuti vanhu vakatarisa vanobva vaona kuti ndeuyo. Noda kutenda, matsanangura zvakanaka ipapo, mufundisi. Ndizvozvo. Pamubvunzo wenyu vateereri, ndo mapinduriro atinoda kuuita. Toda kupindura sekudzidzisa kunoita bhaibheri. Taona good example yaJesu achinongedza Judhasi, asi hapana kana pamwe chete paakamutaura nezita. Saka mambo iyeyi, kunyange muri kuramba muchibvunza, regai tipindure futi vateereri tisati tanzwa kambo. Ndimambo akazobuda mushure mekuparara kweumambo hwanaCaesar. Pari kutonga mamwe madzimambo 7 vanoti ana Germany, England, Portugal, Spain, France, Switzerland neItaly, owanikwawo ari kuEurope ikoko. Mambo uyu akaparadza mamwe madzimambo matatu kuti iye azosimuka. Mambo uyu ane maziso akachenjera. Mambo uyu ane utongi hwakasiyana nevava 7 vatataura pakuti iye anoita zvechinamato. Mambo uyu ane rekodhi yekumboparadza maKristu kwenguva yakareba yatakadzidza ye1260 years. Mambo uyu akachinja kana kuti akafunga kuchinja mitemo yaMwari kunyange isingachinjike. Ndobva tazoona kuti anogara mutemberi, kureva kuti mambo uyu ari pakati pemaKristu. But ari pakati pemaKristu anorwisana naMwari achizvikwidziridza kana kuti achidzikisira Mwari. Ndiye mambo akaprofitwa naDaniel. Ndiye mambo akanzi Jesu haasi kuzouya mambo iyeye asati aoneka. Tapindura kapa mufundisi. Right, ngatimbonzwai kambo tigodzoka tosusukidza kubva ipapo. Toda kutenda. Wacheki waripi wanocheka misumbu inochekwa kuminda nemajeko basa ngariitwe musamire dakara tapedza waripi wacheki ndiyani ouya anotibatsira ndiyani achatibatsira kuunganidza iyi mwanda. Minda yakuibva kwese kwese pasi rakamirira kuchekwa wacheki washoma basa iguru tikanonoka tinozoshaya waripi wacheki ndiyani ouya anotibatsira ndiyani achatibatsira kuunganidza iyi mwanda. Wanawe wanu unzai majeko muunganidze mbesa dzatenzi batanyi dakara tenza uye muzopiwa rufaro kudenga waripi wacheki ndiyani ouya anotibatsira ndiyani achatibatsira kuunganidza iyi mwanda. Waripi wacheki ndiyani ouya anotibatsira ndiyani achatibatsira kuunganidza iyi mwanda. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Ndiani mambo uyu akaprofitwa naDaniel anomhura Mwari? Yes. Vateereri vazhinji vari kuramba vachingofona vachibvunza, sei musiri kududza zita ramambo uyu? Muchingotenderera muchinotiratidza minongedzo yakawanda. Minongedzo taanayo zviri kutijekera, asi toda kuti tizive kuti anombori ani. Saka toda kutenda mufundisi nechidzidzo chavatiunzira. Vatiunzira tsika yaMwari panenge pachitaurwa zvinhu zvikuru zvakadai. Yes. Tsika yemuBhaibheri sezvatiri kuona panyaya yaJudhasi. Bhaibheri rinotaura richitenderera richitenderera, asi kune vanoda kuziva, vakabatanidza zviri kutaurwa, vanonosvika panyaya yacho. Saka ndiye atori mambo wacho iyeye, sekunongedza kuri kuita Bhaibheri. Ehe, hapana kana doubt, vateereri, ndiyeye. Amuri kuti ndiyeye, ndiye akaparadza vatsve madzimambo matatu. Zvandoda kutoti muite ka, alright, ingodzokorai, ndoda kuti vateereri vanyatsobata. Chiprofita chaDhaniel chakatidzidzisa kuti patiri kutsvaga nguva kusvika panouya Jesu, tinotanga kukaunda paumambo hweBhabhironi. Saka hweBhabhironi hwakapfuura, pastor, hweMedo Persia ukapfuura, hweGreece ukapfuura, hweRoma hwana Caesar ukapfuura. Roma ndobva yabva yaparara, ikaita madzimambo 10. That's right. Ndopari kubva patanga kutaurwa uyu anomhura Mwari uyu. Chiitai muchisamaraiza kubva Ndiye ipapo ari manje. kunzi iye akazosimuka kushure kwekuparara kweumambo hwaana Caesar hwaburitsa madzimambo 10. Paakazomuka iye shure kwe10 ava, ndobva aparadza vamwe 3, maVandals, maOstrogoths namaHeruli, zvinowanikwa muhistory. Vaparara ava, 7 vakasara ndo Europe iriko nhasi, inenge ichitonga pamwe chete neuya akazouya kumashure ari wechi8. Saka panouya Jesu pane madzimambo 8 anenge achitonga ari muEurope. Wechi8 uyu ndo pari kunyanya kutenderera nyaya. Ndiye ari kunzi iyeye. Chimwe chinhu chinokubatsirai kuti mumuzive, munodzokera munhoroondo kuti mushure mekuparadza madzimambo matatu, chimwe chaakazoita kutambudza vatsvene vaMwari, Makristu, kune kuurayiwa kwemakristu zvatakaona zvakaitika munguva yemaDark Ages. Chimwe chinhu chaainzi anoita zvakare kumhura Mwari, kwatakadzidza kuti mukaona munhu anotaura kuregererwa kwezvivi, kuti ndine simba rekuregerera zvivi, munhu iye anomhura Mwari. Nezvimwe zvatakadzidza. Tikadzidzawo zvakare kuti munhu iyeyuyo anenge atori mambo iyeyu atori munyaya dzekunamata, asi achipikisana naMwari. Chimwe chinhu, akachinja mutemo waMwari. Ndokutaura kunoita chiprofita chatiri kufamba nacho. Maite henyu. Saka hakusi kudivi kwematerrorist, pastor, kwekuti munhu angadai vanhu vakangobata minongedzo vachitenderera muEurope imomo, ndiye mambo wacho. Vanomuwana. Vanomuwana. Verengai John 13 verse 19. John 13 vhesi ya19: "Kubva zvino ndinokuvudzai zvisati zvaitika, kuti kana zvichiitwa mugotenda kuti ndini." Chimwe Jesu chaanotaurira minongedzo iyi yobva yaitika nemo nemo sekutaura kwake, hanzi chimwe chazvinoitirwa neBhaibheri kuti muzive kuti ndiye Jesu atori Mwari. Kakungoziva kakadaro kanofanira kuita kuti mubva mangona kuti ndiMwari. Ndozva hani mandiverengera vhesi riya ramaa muchiti aiziva zviri muvanhu. Aiziva zvinofungwa. Saka kakungoziva aka kanobva kapatsanura munhu naMwari. Mazvoonaka? Saka yanzi ndo chimwe chikonzero chandinopira chiprofita ichi, kuitira kuti munoziva kuti tine vamwe vateereri vekuti iye zvino havatoite zvekunamata, havana kuchechi kwavanoenda, but Bhaibheri riri kutovachallenja kuti pavanoona nyaya idzi dziri nemo nemo, hanzi vanofanira kubva vatoziva kuti ah, kudenga kuna Mwari. Kuna Mwari. Anofanira kunamatwa. Oita hake tumwe tunharo twese, but nyaya yekuti Mwari aripoka yaifanira kuvherifayika nenyaya dzakadai. Hanzi ndo imwe reason yacho. Imwe reason yacho inobva yatsimbidzira panei yatataurai, verengai munzwe kuna Isaiah 46 vhesi ya9 kusvika pa10. Isaiah 46 vhesi ya9 nevhesi 10: "Rangarirai zvinhu zvapfuura zvakare, nokuti ndini Mwari, hakuno mumwe. Ndini Mwari, hakuna wakafanana neni, iye unoparidza kubva pakutanga izvo zvichaitika pakupedzisira, nokubva panguva yekare kare zvinhu zvichigere kuitwa, ndichiti, zvandakarayira zvichamira, ndichaita zvose zvandinoda." Ehe, Mwari ari kutsimbidzira kuti prophecy yemubhaibheri ndo chimwe chezvinhu chinonyatsodhinda kuti tigutsikane kuti Mwari ariko. Ndiri kungoitaura hangu nyaya, ndoziva kuti vateereri vedu vanotoziva kuti Mwari ariko, but kungotsimbidzira kuti munoziva kuti chiprofita chaDaniel, pastor, chakapiwa kuine makore anosvika kuma500 Jesu asati auya. Iye zvino izvi taane makore kuma2000 Jesu aenda. Ukaedha ese, that's about 2500 years. Pakapiwa chiprofita ichi. Pakapiwa chiprofita ichi. Ndo zviri kunzi naIsaya manje, kune mumwe here angataure nyaya dze2500 years to come dzonoti nemo nemo kudaro? Saka Bhaibheri kubva rati, ah, ah, hakuna. Hakuna. Ndini ndega ndinoita izvozvo. Saka kuroti vasingatende munyaya yeBhaibheri, chaifana ku munhu anogona kutati, imi uda kutaura kuti zveshuwa Mary akazozvara munhu akadaro oita nharo? But paifana kushayikwa nharo zvachose paprophecy yemubhaibheri. Ameno mukupaona sei ipapo? Kakunoburitsa kakadaro. Nekuti akataura nguva yakareba zvisati zvaitika, ndobva zvazoitika exactly sematauriro ake. Exactly, zvakadaro. Saka pari kubva panzi pazvinonodaro kudaro, nemi ateerera hani mukuona kuti mambo yakaprofitwa anomhura Mwari mamuonaka? Hanzi pamuri kunyatsonoti e nhai ndiye, ndo pari kunzi ipapo manje zvinofanira kuti muti shuwa Mwari ka ariko, Mwari anotonga. Kana ndakunzwai zvakanaka, mufundisi, muri kuti imimi munhu kana achidzidza zviprofita zvese izvi, onyatsoona kuti zvakanzi Bhabhironi ichauya, yoteerwa neMedo Medo Persia, ehe. Kouya Greece, kouya Rome, Rome yoburitsa madzimambo 10, kwozomuka mumwe futi, oparadza matatu, kusara 7. Kosara 7. Iye woita wechi8. Woita wechi8. Votonga vakadaro kusvikira panouya Jesu. Asi nyaya hombe manje yaakunanga pane wechi8. Wechi8 ari kuita sei? Nekuti iyeyuyu katongero kake kanosiyana nevamwe. Vamwe vanongoita zvematongerwo enyika, asi iye anotonga achinonhanira kune zvaMwari, because anomura Mwari, ochinja mitemo yaMwari, oparadza vatsvene vaMwari, ouraya maKristu. Ouraya maKristu. Ya, saka mutoona zvishuwa kuti pakabva pakaparadzwa 3 aya, 7 akasara ariko kuEurope. Aritoriko. Europe iriko. Ende zveshuwa zvairiko, maKristu akatombourayiwa. Mitemo zveshuwa yakachinjwa, because wesabata vanhu vaakuchengeta Sunday, maKristu nhasi. Yes, wakatochinjwa. Wakatochinjwa. Ende zvishuwa kune mumwe mutemo uri kuti vanhu vaakupfugama pamberi pezvifananidzo, izvo zvichirambidzwa muBhaibheri. Saka zvishuwa mitemo yakaita sei? Yakachinjwa. Yakachinjwa. Saka imi muri kuti kana munhu aona zvese izvi nekuzadzisika kwazvo, ngaanamate Mwari, pastor. Ah, saka vateereri, munhu ngaanamate Mwari, arege kuramba achiita nharo. Aiwa, point. Tinogona kuisana nharo zvimwe zvinhu, kwete nyaya iyi inenge yaenda pachena kudai. Chii chimwe chaanodira kuti tirambe tichibata nyaya dzechiprofita? John 16 vhesi ya4. John 16 vhesi ya4. Vhesi ndeya4. Asi ndakakuudzai izvi kuti kana nguva yazvo yasvika, mugozvirangarira kuti ndakakuudzai. Handina kukuudzai izvi kubva pakutanga, nokuti ndaive nemi. Hanzi chimwe chaanoitira madetails aya kuti ave pachena, ari kutoziva kuti kune vagara vari kuita zvekunamata, pastor, vakatenda muna Jesu, but vari kunzi makatenda, nyaya ichingoichengetaiwo sepasuru. Pamunoona ichiti nemo nemo sekutsanangura kwatiri kuita mustudio, hanzi mubva maziva kuti nyaya iya yaakuswedera. Hanzi Yekuuya kwake. Zvinofanira kuchechutsa pfungwa pazvinenge zvichiitika. Isi nyaya yekuti unongoramba uchingoti, aiwa, ndoenda kuchechi, ndoenda kuchechi, kureva kuti giya racho remaonero aunoita nyaya dzekunamata ngarichikwirira, rikunongedzere kuti the second coming of Christ yapadhuze. Mapabata kapa? Aiwa, pari kuitika. Ndoda kuti muverenge kuna John 15 verse 15. John 15 vhesi ya15. Yes. Handichakuidzii varanda, nokuti muranda haazivi zvinoitwa nashe wake, asi ndinokuidzai hama, nokuti zvose zvandakanzwa kuna Baba vangu ndakakuzivisai izvo. Hanzi sei Jesu achitipa nyaya idzi, pastor? Hanzi nekuti tiri hama. Ehe, tiri vana vake. Kuti tiri hama. Kureva kuti kana taakutenda, tave vana vaMwari. Ehe. Saka anotiudza zvakavanzika izvi nekuti taane ukama naye. Pane ukama. Iwo hazvina kunaka kuti mukomaka, muri mukoma wangu kudai, imwe nyaya yakakosha yemumusha moinzwira kumaraini. Saka ndo zvaanotipira, tiri hama nehama. And abva ati nengari yekuti muri hama, zvese zvandinoudzwa naBaba ndinodii? Ndinokuudza. In other words, arikutoti nyaya iyi, pastor ka, itop secret, ndeveukama, yekutoti mubatsirike chaizvo chaizvo kana matenda muna Kristu ka. Ndo nyaya dzedu paukama hwedu semaKristu kuti tipote tichiudzana. Muri kunzwa nyaya? Saka uri kubudisa pachena, Caston, kuti Zvinhu zvatiri kutsvaka kuti mambo uyu ndiani, uyu ndiani. Vazhinji vanogona kunetseka. Asi kana munhu aa mwana waMwari, Eheka, ndo nyaya dzedu. Zvinonojeka. Inyaya dzemumusha, inyaya dzemumusha kune vana vaMwari. Apa handisi kureva kuti vechechi yakati neyakati, aa, tiri kureva wese akada zvaKristu. Saka Zvinomujekera. Zvinomujekera nekuti wawe mhuri. Saka Jesu ari kuti handigoni kuramba ndiine information yakakosha kudai imimi muri vemumba. Kureva kuti kudzidza shoko raMwari kunogona kunosiyana nemaths. Tsanangura ipapo. Kuti kana izvi kaizvi zvichida zvaakuda kunoita kunge chibhende, chiri chibhende chemumba, hama dzinonzwa. Hama dzinonzwa, exactly. Saka zviri kubuda panapa, vateerereka, ndezvekuti nyanya kunzwa shungu dzekuda kuve mwana waMwari usati wati, "Mwari, ndiudzei zvakavanzika zvenyu." Then kana waa mwana waMwari, waakurarama muukama naMwari, Mwari anorerukirwa kukuzarurira zvemumba. Ehe, zvinobva zvareruka. Saka shungu dzevanhu ngavati, "Dai ndavawo wemhuri yaKristu." Takazvidzidza kumashure. Kutenda, wosema mararamiro awaita kare, wobhabhatidzwa, Mwari wokupa simba, worarama muupenyu hutsva. Saka paunenge uri wemhuri, zvine mabenefits api tisati tamirira Jesu wacho asati atouya? Pane mabenefits here aripo? Pane kanyaya kakamboitika kuOld Testament, kuna Second Kings chapter 6. Verengai kubva vhesi 8 kusvika pa12. Madzimambo echipiri 6, vhesi ya8 kuenda pa12. Yes. Zvino mambo weSiriya akarwa navaIsraeri. Akarangana navaranda vake akati, "Matende angu anofanira kudzikwa pokuti nopokuti." Zvino munhu waMwari ndokutuma shoko kuna mambo waIsraeri akati, "Chenjerai murege kupfuura nopokuti nokuti, nokuti vaSiriya voburukira ipapo." Ipapo mambo waIsraeri akatuma vanhu ikoko kwaakavudzwa nokunyeverwa nomunhu waMwari. Akazvingwarirapo, asingadaro kamwe nakaviri bedzi. Naizvozvo mwoyo wamambo weSiriya ukadziyaniswa kwazvo pamusoro pechinhu ichi. Akadana varanda vake akati kwavari, "Hamungandiratidzi here kuti ndianiko pakati patiri unonzwana namambo waIsraeri?" Mumwe wavaranda vake akati, "Kwete, ishe wangu mambo, asi Erisha muprofita uri pakati paIsraeri ndiye unoudza mambo waIsraeri mashoko amunotaura muimba yenyu yomukati." VaSiriya vaida kutsvaga pamuromo namambo waIsraeri. Ndobva vaita zvavaivaita. Munhu waMwari Erisha ndobva anoudza mambo paukamaka. Zvikanzi, "Mambo, pane kutewa kwamuruda kuita, mungwarire kuarea iya." Hanzi mambo ndobva vateerera. Saka uyo aronga, uyo ari kutsvaga pamuromo uyu, akashamisika kuti, "Ah, sei riva rake risiri kubata? Hazvisi kuita zvaaronga." Ndobva atanga kunetsana nevanhu. Zvikanzi, "Imi, chii chiri kuitika? Pane mutengeseri pakati pedu." Zvikanzi nemumwe wevaranda vake, zvikanzi, "Aiwa, kwaIsraeri uku kauko, I'm sure, ndofunga vari kubatsirwa naElisha. Munhu waMwari anoziva zvamunoronga kunoku Muri muimba yenyu muri yemukati. Muimba yemukati." Saka ndiri kuti manje ka, sezvakaita Elisha namambo waIsraeri, nyaya dzatiri kudzidza idzi dzinobatsira futi kuyambirana. Wedzerai kujekesa. Mambo uyu, manzwa zvaari kuita? Ari kunzi zuva raKristu harisvika asati aonekwa. Nezvaari kuita kurwisana naMwari, asi ari wechechi futi. Pane kautsotsi kane karipo kana manyatsoona. That's right. Saka kautsotsika kako, Mwari manje haana kuda kuti vemumba naye vekutenda vazokaruka vabatwa nekautsotsi kako. Vakavarayirwa. Vakavarayirwa. Saka achipa chiprofita chakadai. Alright, kuti zvifanojeka kwavari, vanhu vagoziva kuti Jesu asati auya kunenge kuine chimiro chakadai, chakadai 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 pakunamata. Besides kungojeka, pastor, unobva wangwara, woziva pasiri pekutsika. Sezvakaita mambo wekwaIsraeri, anenge akutoziva kuti iyo area ndeyemuvengi, because chiri kunetsa mambo ipasaka, dai kuri kutaura kwenguva kare pairwiwa chimurenga, kune vainzi uya kwese, yainzi chii? Uya kwose. Wekuti, because muri kuona kuti ari kuita zvematongerwo enyika, oti kuchechi. Saka munhu akadaro ari tricky. Unogona kukaruka wabatwa mutrap dzake. That's Saka pari kunzi shoko rouprofita manje, Jesu akati tidzidze Daniel kuitira kuti unongwara. Unobva ona kuti apa hapasi pekuenda, apa hapasi pekuenda, wova munhu akachengeteka takamirira kuuya kwaJesu. Ndiri kuona nguva dzedu dzafamba pasi. Aiwa, tinotenda. But ameno, ndibatsirei ndisati ndangozvipembedza ndega kuateerera. Ndavaudza here mambo uyu akaprofitwa anomhura Mwari? Kunyange mufundisi vasina kutaura zita zvokuti ungasumuke munomu kuti munhu ataurwa ndiCaston kana kuti ndiGift, asi vaburitsa pachena tsika yeBhaibheri yekuti kunyange risinganoti dyo kakawanda, asi rinokupa umbowo hwese neminongedzo yese yakakwana yekuti kana uchida uri muukama naMwari, unosumuka ipapo uchiziva kuti munhu uyu ndinhingi. Zvinoitirwei? Zvinoitirwa sechenjedzo kuti tinzvenge kuvandirwa naSatani, tinzvenge kutungamirirwa mukunorasika. Chero munhu auya pakati pevanonamata, tizive kuti uyu aripo zvake pakati pevanonamata, arimo zvake mutemberi, asi chinangwa chake waari kumiririra haazi Mwari, haasi munyai waMwari, asi anoshandirawo rimwe divi rinorwisana naMwari. Saka toda kutenda vateereri. Mufundisi, maita zvakanaka. Thank you. Matitungamirira muchidzidzo chinovhura pfungwa, chinotijekesera nekutionesa. Muda Aiwa, haa, ndoda kutoti muoneke, vateereri. Tinotenda vateereri maybe nekuva nesu. Musati mavaoneka, zvidzidzo izvi, vateereri, tiri kuzviuploada paYouTube kuitira kuti vanenge vaine mabundles avo nefoni yako nemushini wako, laptop, computer, unogona kutora zvidzidzo zvese. Iye zvino izvi paYouTube pane zvidzidzo zvinotopfuura 80, 60. Chaunongoita, unopancha uchisecha Pastor Rwodzi and Pastor Betera, unobva waona panobuda zvidzidzo zvese izvozvi zvakawanda zvinokubatsirai kuti mufambirane nemimwe mibvunzo yamuinayo, nekuti unogona kudaro wakajambwa nezvimwe zvidzidzo. Onekai, vateereri vedu. Vangaite mibvunzo pavanoda kubatsirwa kana zvimwe zviri kuvanetsa, endai kuhama, kushamwari nevavakidzani venyu vanopinda sangano ramaSeventh Day Adventist. Mukaenda kwavari nemibvunzo yenyu, vanoziva kwekuenda nemi. Imwe nzira, mogona kutibata panhare dzinoteera: 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari ave nemi, tigosangana muchikamu chinoteera. Soko rakanaka kunesu vafambi apo tinoenda pasipo, asi Muponesi achazouyazve kutonga umambo hwakewo. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Makuva ekare apo vanorara vafambi vakafa naKristu vachazarurwazve, vanhu vanomuka vachapona pamwe naJesu. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa. Vaponesiwo vachabva pasi rese vanamate Mambo wedenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tichasvika, tichasvika. Namatasimbira kufara dakara, topfeka mbiri yekudenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya. Haleluya, amenizve haleluya. Nekudawira tichasvika. Namatasimbira kufara dakara, topfeka mbiri yekudenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu.